Amen. Alikufara amen. Mwari wakanaka. Sasa tunashakari manira nasi. Our last evening service. Things go to kwa mwari kupenyi wedu. Ndikaendele mekeze utungamiriro wese na baba na mai gamuchirwa yako komana ne vasikana. Ndikaendele mekeze vanhu vamwari vanhu vamwari vari pakati pedu vese. Shukuru sei tikwazise baba na mai Apostle Shoko muzita ramambo Jesu. Amen. There are times ekuti mukawana invitation chidakwa mtu unoshumira, especially kumunhu usina kubvira waziva kuona kana kumbotaura naye. It's wise spiritually maturity to pray about invitation. But pane nguva yekuti unoita conviction in you, zvinokutarishaisa hope, zvinokutambudza to an extent yekuti haugone kunyengetera, but unongoona mwari vachiti unofanira kunge uri panzvimbo iyoyo. I've been to places dzakaita sekudaro kuti munhu akuzive haumuzive, but unoita conviction in the spirit kuti you must be there. Uye mwari vane masigns, vane zviratidzo zvavanokuratidza zvinokupa kuziva kuti I'm going to the right place. Ndaona vanhu vane shungu nebasa raMwari, ndaona vanhu vane nyasha vanokoshesa kuparidzwa kweevhangeri. Zvinondichallenja in my spirit, zvinoita kuti ndive neconviction so easy to be in that place. I'm in this place with an invitation beds, but Mwari vakandipa conviction to be in this place. Now I was supposed to be Easter conference to Cape Town kuFM. Zvinhu zvatinoita every year. Ndovuka vakatoshamisika kuti gori rinoita zvachinja. But calendar rinorongwa naJehovha uye nezvikonzero zvakasiyana. So I'm in this place nekuda kwokuti Mwari, the Holy Spirit convinced me to be in this place. So do not wait in zvakanaka unge ndiri panapa. It's good for me. Zvakatinakira kwazvo. Judges chapter 14. Judges chapter 14 from verse 1 and I'll read. Now Samson went down to Timnah and saw a woman in Timnah of the daughters of the Philistines. So he went up and told his father and his mother, saying, I've seen a woman in Timnah of the daughters of the Philistines. Now therefore get her for me as a wife. Then his father and mother said to him, Is there no woman among the daughters of your brethren, or among all my people, that you may go and get a wife from the uncircumcised Philistines? And Samson said to his father, Get her for me, for she pleases me. Verse 4. But his father and mother did not know that it was of the Lord, that he was seeking an occasion to fight or to move against the Philistines. For at that time the Philistines had dominion over Israel. So Samson went to Timnah with his father and mother and came to the vineyards of Timnah. Now to his surprise, a young lion came roaring against him. And the Spirit of the Lord came mightily upon him, and he tore the lion apart, as he would tear a young goat, though he had nothing in his hand. But he did not tell his father and mother what he had done. When they went down and talked to the woman, and she pleased Samson well. After some time, when he returned to get her, he turned aside and see the carcass of the lion, and behold, a swarm of bees and honey were in the carcass of the lion, and he took some of it with his hands, went along eating. When he came to his father and mother, he gave them some, and they ate. But he did not tell them that he had taken the honey out of the carcass. Baba, tinokutendai maneno anu, taurai muupenyu wedu. Shoko renyu ngarititsure nekutidzidzisa nekutigonesa. Mbireni kukudzwa muzita ra Kristu Jesu.
Amen. Pane mazuva ekuti Mwari uri kutuma a deliverer unonzi Samson to deliver vana veIsraeri kubva mubondage, kubva muutapwa, muusungwa hwevaFilistia. But nzira inoshandiswa naMwari kuti vadeliver vanhu vachishanda naSamson ilove, rudo. Samson akaona musikana akanaka kuvanhu vasina kunaka. VaFilistia vaidzvanya. Pandaverenga pati, the Philistines were ruling over the Israelites. Kurati vaFilistia vaidzvanyirira vana veIsraeri. Samson ndobva aona musikana akanaka kuvadzvanyiriri. Ngatidzore picture iri munatural. During the time of apartheid, varungu vachiita zvavanoita against the black people in South Africa, poita mwana womutema ati ndaona musikana akanaka kumabhuwa. Iyo mabhuna achidzvanyirira vatema. Koita munhu anoti but kune musikana ari right. Ndo picture yacho manje. Samson aona musikana akanaka kuvanhu vasina kunaka. Ufunge ndo zvimwe zvinogona kuitwa naMwari zvikatishamisa. VaIsraeri nemaSamaria vanga vasingadyidzani. But Bible rinoti Jesu unotsanangura pamusoro pemuSamaria akanaka. Statement iyoyo haina kuitira vadzidzi zvakanaka nekuda kwekuti ivo vaIsraeri ndo vaizviti vakanaka pamberi paMwari. But Jesu unogona kuonawo kune muSamaria akanaka. Samson achishandiswa naMwari pabasa rake. He is a shadow picture mumvuri waJesu. Nokuti Samson was a Nazarite. And Jesu wedu ndiye weNazareta. Ndandipe information iyo ndisatenda kuri. Vamwe vese vakashandiswa naMwari to redeem, kubatsira vaIsraeri kuti vaponeswe. The likes of Gideon, ane vanhu vaimitera. The likes of Jephthah, ane vanhu vaimitera. But kana ari Samson aita ari one. Nokuti Jesu wakaya kuzoita basa ari mumwe chete. Samson waona musikana akanaka. Saka chanetsa vabereki vake ndechekuti washaya here musikana ari right kuhama dzedu kuvaIsraeri. Why have you gone to the uncircumcised Philistine? Gamba pfungwa yaMwari vachida kutiponesa pavakatuma Jesu. Chakashandiswa ilove. For God so loved the world, He gave His only begotten Son. Nyika yaipa pane kuti Mwari vatsamwe vatirwise, vakatirwira nerudo kubudikidza naJesu. So pavari kushanda naSamson vari kushandisa love. Saka vabereki havasi kuitirwa zvakanaka. It's unfortunate kuti vabereki vake havasi kuziva kuti this is of the Lord. Bible verse 4 that for his parents did not know that it was of the Lord. Mufunge hama dzangu Mwari anogona kushanda nemunhu tese tikatovanzirwa tikasaziva kuti it is of the Lord. Why? Nokuti munhu ari kuita chinhu chatisina kujaira. Tine zvatinogona kugamuchira nekujaira pakati pedu, but Mwari vakada kuita chinhu chitsva nemumwe munhu hazviitire zvakanaka. Samson ari kuda, ari kunzwa rudo nemusikana wechiFilistia. But ukazvitarisa Samson pese paaedza kuroora vane utsotsi hwavaimuita. Samson haana kubvira aita mwana kana kuroora kuvaFilistia, but aida kuroora. So wakaona munhu akanaka kuvanhu vasina kunaka. Ndokuti vabereki ndimuperekedzei, vabereki ndokubva vava convinced. Vakumuperekedza kundoona musikana wake. Vasvika muvineyard mumunda wemizambiringa. Izinotaitira pamusoro pemizambiringa. Jesu unoti I am the true vine, ndini muzambiringa wechokwadi. So pavakasvika mumunda wemizambiringa, a young lion came and he began to roar against him. Vaifamba vese vari 3. But shumba ndokubva yajova against him, not them. Chirungu chaindinetsa pata pandanzwa. Hauzopotsawo kapadikiwo. Zvimwe zvainetsa but ndanyatsanzwa kuti apa shumba yakasarudza wokujovera. The lion roared against him, not them. Handizivi kuti kusarudza kwavo kwakamira sei. Vari kufamba vari 3. Then a lion came and roared against Samson. Samson wakadanwa naMwari ane calling,
Mwari vari kushanda naye. But pavasvika mumavhaini adzemuTimna, shumba iri kuuya haende kuvanhu vasina calling, inoda wacho akadaro. Kunati dambudziko rinenge rinotozivawo futi kuti wekuataka pano kuti zvisafambe zvakanaka kuenda pane zodzo. But it's unfortunate nokuti kana Samson ari mucalling yaMwari, shumba pairi kuuya pane zvinouyawo futi pana Samson. Bible rati and the spirit of the Lord came. Aipa panopata macha. Mwari ngaaite saizvozvo muupenyu hwako. Pazvinosumuka zvichinzvova against your marriage, against your business, may the spirit of the Lord come upon you. Nyasha dzaMwari ngadziuye pamusoro peupenyu hwako. Pavanoronga kukudzinga kubasa, Mwari ngaaunzewo dzimwe nyasha pamusoro peupenyu hwako. Hazvitenderwe kuti shumba ingodzvova denga ronyarara. Hazvitenderwe kuti mhando dzako dzosimuka Mwari uramba wakanyarara. Hazvitenderwe kuti vanorwa nemba yako varambe vakasimuka Mwari akusiya wakadaro. Ndinotaura nyasha zhinji. The spirit of the Lord must come upon you. Mweya waMwari ngauye pamusoro peupenyu hwako. Uchiita zvavanoita denga ngarione zvokuitawo newo. Hazvitenderwe kuti zvingoitika against you pasina chinoitikawo for you. Zviriitika against you haisi nyaya. Pandinomira semuranda waJehovha kuti pasituation yako shumba ngange iri kudzvova, but kune shumba yerudzi rwaDhavhidha, kuna Jesu weNazareta, and the lion yakauya against Samson, but Mwari haana kuti ngazvipere zvakadaro. Pane zvine against your life, but manheru ano manheru ejudgment, manheru enyasha zhinji. Pane zvinofanirwa kuitika pamari dzako, pabasa rako, pamusoro pemhuri yako. Pane zvinofanirwa kuitika. Mweya Mutsvene ngaaburuke. Nokumbira timbosumuka kushanda. Baba, ndinonamata. Pane zviri kusumuka mumabasa evana venyu. Munyika dzavari Mwari kune zviri kuitika. Against the church, against the people. Faithful God, Ancient of Days. Holy One, the God of Israel. Imi makati hamungatisiye toga musati pamwe Mutsvene. Baba, ndinodena denga manheru anhasi. Ngarizaruke, ngarizaruke. Pane zvinorwa nevana venyu. The spirit of the Lord must come down. The spirit of the Lord must release person. Nyasha ngadziburuke. Nyasha ngadziburuke. Kana pane zvinodzowa nemarezi yako, ndiri kutaura nyasha pamusoro pewanano yako. Kana pane zvinodzowa against the fruit of the womb, ndiri kuti bata mwana, bata mwana. Kana pane zvinodzowa pabasa
A lion came and roared against him. And the Spirit of the Lord came upon Samson. The lion roared against him. Mwari ndokuvavaziva kuti shumba haisi kudzvovera munhu wese. Saka hatidurure mweya pane munhu wese. Tiri kuda kudurura mweya pane vari kurwiswa bese. You know your situation. Mwari havarambe vakanyarara. Nokuti vakatendekele ndibaba vako vanokuda. Vari kuziva zviri kuitika. Vari kuziva zviri kudzova zviri kumusha kwako. Kune zviri kudzova zvichiti anodzoka chete asina chaakabata. Arorwe zvakazvita. Inomira semuprofita waJehovha kuti Mwari nekutendeka kwavo ivo vazuro nhasi namangwana. Bhizinesi irovo riri kudzvoverwa nemose. Iri kuti kune mweya waMwari unoti kana waburuka zvanzi akaivharura sembudzi, akaivharura like a young goat. Iyo yauya iri shumba, but nyasha padzakaburuka akaitsita like a lion. May the anointing be upon your life. Kuti problem yakakura kudaro, it's so easy to deal with it. Mwari ngaakupe nyasha yakuti unoivharura sembudzi, iyo iri shumba, unoivharura sembudzi, iyo iri shumba. The Spirit of the Lord came upon Samson. Yes. Tinamwari asikanyarare. Nezviri kuitika muupenyu hwako izvozvizvi uchinamata Mwari denga ngarizaruke. Mweya mutsvene zvanzi the Spirit of the Lord came upon him. Mwari vanoziva kuti uyu ndiye ari kuenda kuatagwa. Saka mweya mutsvene pauri kuburuka uri kuziva kuti endai munobatsira vana vangu vari kudzvoverwa neshumba. Kune shumba dzinosumuka munyika zvichijova against upenyu hwangu hwevanhu. But unonamata Mwari mupenyu anotiye nyika nekuzara payo ruoko rwake. Munyika yavatorwa wanirwa nyasha kana pakaita shumba inodzvova. Ndataura kuzaruka kwedenga. Ndataura blessing yaMwari inokupa simba mweya wechikuriri nezita raJesu. So shumba yadzvova against him. Mweya mutsvene ndokubva wauya upon him. Samson ane calling wakadanwa naMwari. But pane shumba dzinoda kungosimuka against him. And remember nzvimbo yaari zvanzi in the vineyards of Timnah. Mumunda wemavine kana kuti muvineyard, it represents a church. It represents mubasa rashe, the vineyard of the Lord. Imomo mune shumba inouya. Saka Samson mweya waMwari wakabva wauya pamusoro pake, kwete wekuti atize, but wekuti agone kudhila nechiri kudzvova. Wamhanya waneta, it's time to stand and face this challenge with the anointing of God. Aiwa, hatingarembe tichingoptiza kavaro imuroyi yakufanira kumbotizawo. Zvakudawo change. Haungaramba uchingomhanyiswa, wakuda kumboona nyasha dzekumira vambomhanya variyo. So Samson mweya waMwari wakauya pamusoro pake. Ndokubva abata shumba akaivharura. Just like a God. Yeah. Bible rinoti ndokubva apfuurira mberi nerwendo. Hakuna chichauya murodi chichatarisa kuti usvike paunofanirwa kusvika. Hakuna chichauya murodi chinouya ngazviuye, but iwo zviudze kuti pane kwandiri kuenda. Vanoita zvavanoita itai, but God is taking me somewhere. Vanoronga zvavanoronga against my marriage, but muchato wacho uriko chete. Vanoronga ngavaronga against my business, but profit inobatika chete. Vanoronga no weapon fashioned me will prosper. Ndina Mwari une simba rechikurire. Shumba yakadzvova, but rwendo harugumira panzira. Mweya wekuti chese chavada kuita achipere paudafa nezita raJesu. Kana pakaita shumba dzinodzvova, unofanirwa kusvika paunofanirwa kusvika. Kana pakaita vanhu vanoti hauna kufunda, hauna hama, hauna kudzidza, enda paunofanirwa kuenda. You must get to your destiny by the grace of God. You must reach your destiny by the grace of God. Hazvina basa kuti kune shumba dzinodzvova. Tina anointing inodhila neshumba idzodzo. Why? Nokuti shumba yadzvova iri muphysical. There is the lion of the tribe of Judah, anova Jesu. So mweya wauya pana Samson akadhila neshumba.
akaivharura. Ndokubva adzoka murwendo nevabereki vake akakontinya cheni. Vaenda ndokundoona musikana waari kuona. Kwakudzoka kumba mumwe musi vakudzokera zvakare kumusikana wake. Bhaibheri rinoti vakasvika pamavineyards emuTimna. Ndokubva anzwa chinomuudza Mwari kuti imbonocheka problem yawakambodhila nayo. Imbonoona testimony yako. Testimony ukaiona ine zvainogadzira. Pota uchirangarira Mwari kwaakakubvisa. Zvinokupa kuudza problem yanhasi kuti shamwari wakanonoka. Takambodya muriwo usina mafuta. Wakanonoka. Takatambudzika kudarika zvawaudza pamberi pangu. Testimony ngaikusimbise kuti kana Faro akaoma moyo kana Herode akaoma moyo, kune kwatakabviswa naMwari. Takararama murenje musina nyama tichidya nyama. Takararama murenje musina matsime tikanwa mvura pamomo. Komuriudze kuti who are you mountain? Against the Lord. Nokuti Mwari wemene zvaakaita. Mazuva atakarwara TB mishonga pasina. I was a survivor. Not by anything but by the grace of God. Kune zvirwere zvatarwa neni. Kune zvakaitika mukukura kwangu. Zvinongoduudza kuti Mwari vari kure kwavari kuenda neni. Samson wakatenda to check the testimony. Zvanzi wakazvenga vabereki ndokubva asvika kunotarisa. Akaona the carcass stone. The dead lion. Kwete yakafa bedzi. But zvanzi mairi mune uchi. Shumba inouya kuzodya munhu. But iyi shumba yakauya kuzoita kuti azodya. Shumba iri suppose kuataka munhu yomudya. But paakadhila nayo, paakaibvarura, akudzoka nemumwe musi, akasvika shumba yaunzawo chikafu kwaari. So pane nguva yekuti problem yangu haisi problem, is stepping stone. Yakatouya yakaberekeswa kukusimuka kwako. But nyaya ndeyekugona kudhila neshumba iyi. Shumba iyi ukaitiza watiza uchi. Urati kune umwe uchi unouya kwete uri uchi. But iri problem yakada kuzotakura uchi wacho. Akadzokera akaona mushumba yakafa muine uchi. Yanga iri meant kuti imudye. But paakadhila nayo zvakanaka, yakamupawo zvekudya. So uchinamata kuti Mwari ndiri kuda breakthrough, apa tange pauya uchi, panouya panosvikira uchi. Saka panosvikira uchi dzimwe nguva panouya pane problem. Iyi shumba yauri kuona uchi. Iyi shumba yauri kuona ndochikafu chako ichi. Munhu hadye shumba but uchadya mushumba. Shumba idyiwe but shumba isaita kuti udye. Shumba ugone kuidya but iyo ichaunza provision. Zvanzi atena aenda pane shumba yaakauraya. Akawana mukati mayo muine uchi. Mune nyuchi dzirimo uye muine uchi. Zvanzi ndokubva abura uchi with bare hands. Haana ene chinhu chaari kushandisa. Zvanzi wakabura uchi. Kureva kuti shumba idzadza, nyuchi dzakatoudzwa kunzi uchi waSamsoni musiyana. Kana auya kuzobura uchi, musiye atore uchi wake zvakanaka. Nyuchi haana kudhila nadzo, akangotora uchi hwake ndokukontinya nerwendo. Zvanzi akatosvika kuvabereki akavapa uchi vakatodya. Provision yeministry, provision yekwaari kuenda yakavigwa muchallenge yaakadhila nayo in the plate or in the vineyard yemuTimna. Kwaari kuenda zvaitika apa it's prophetic. Kuwana mushumba muine uchi, kuwana zvakanaka kana zvinotapira kana kuti breakthrough inside a dead body. In other words, ukatarisa Samson wacho end story yake, akakunda akauraya vanhu vakawanda paakafa. Kuna kuti the greatest or the sweetest victory came when he died. Saka shumba yakafa mukati mayo mune uchi. Chiprofita kuna Samson, nokuti Samson anengewo Jesu, shumba yerudzi rwaDhavhidha. Ari kunzi paunofa iwewe usafungidzire kuti rufu uchi. He killed more in his death
than when he was alive. So bari kuona mushumba mune uchi zvichida iye haana gona kuinterpreta kuti zvinorevei. Yaiva prophecy yelife yake kuti pazvinoita wese Mwari vachaunza kutapira. Pavanoti vakubata vakuuraya uchava a provision of good news to your family. Vanhu vese vaitambudzwa nevaFilistia vakawana breakthrough nekuda kwaSamson akauraya vaFilistia. But akauraya rini vazhinji? He died muchechi yechimwari chavainamata chinonzi Dagon. But achifa akati Mwari ndinoda kufa nevaFilistia. He killed more in his death than when he was alive. Regarding profit, it's not a companion. Passionate West, Ramon profit of which passionate as a good shafa, it was one of the symbols. Why you know what is just so I do for work? No matter breakthrough in salvation. He died for us. Tagate when he robbed Barakano Calvary. In a Barikufa, you know the Agurama. In a Barika Sekunda Kuba Paruti. Kereke Bopa Inomereko. Nobody can amukati wata mukutanga. Mwaliwaga furata mparuti. Wakatola bafu. The last Adam anova Jesu. Mukati wake anonzi church iya ali Jesu. Anofani wakubai wafuti paruti. Atibeli mpene bonzo ne mbavu. Tagatengwa ne mvura ne ropa lake. Kuleva kuti bali kutoita pain. Pale game. Bible not ne mawanga Jesu takaporeswa. Shora wati chino wani chilipana Jesu tusinga chinji. Pore. Nokuti mawanga hake anoporesa. Akangori kava mawanga kusisina healing. That's why Thomas sagati na kitende kushikanaona mawanga. Nochi wani chaiziwa. Kuti kana chikadi pa mawanga pachinji nokuti akatendeka. Anofana kuramba aine mawanga kuti vanhu vaporeswe. Nokuti inoti ne mawanga ake. Kuti akangohila vanga rikavhara atichapora. So Mwari vakatinda kusvika palevel yekuti iye Jesu haachapora kuti tipore. Mupain achitambudzwa paCalvary. Vakaipa zviziva kuti uchi hunobuda kana shumba yafa. Haigona kunoverera Jesu nokuti ishumba yerudzi rwaDhavhidha. Murufu rwake ndomune uchi mune good news. Vhangeri redu rakasiyana nerimwe vhangeri nekuda kwekuti redu rine ropa rakadeuka paCalvary kuti vanhu vagone kuponeswa. Iye wakafa kwete kufa bedzi akamuka. So ngachive chiprofita muupenyu hwako kuti pazvinoita ngezvaita wese handitaure zviri negative. Ndinoramba ndichitaura kuti Mwari munoudza uchi musituation yakafa. Situation yakafa ndikaitarisa ndione kufa, ndinoona life, ndinoona breakthrough. So wakaipa ngashamisike newe kuti achiita sekunge ari kuudza zviri wese mulife mako. Your confession remains positive. I'm wonderfully and fearfully made. Zvinoitika zvichiitika ndinoramba ndichitenda kuti Mwari wangu unoita zvinoshamisa. Samson paari kusangana neuchi mushumba yakafa. It's a prophetic message to his ministry. Hama dzangu Mwari wedu une dzimwe nguva dzaanogadzirisa uchi nesituation yakaora. The carcass, a dead lion. Inside the dead lion, a swarm of bees with the honey. Hapana kutsvakwa a beehive iri clean. Vanhu vanoita zveuchi, vanoita beekeeping, vanotsvaka mukopo kana kuti hive yavanoisa pamuti. Mwari kana akuronga uchi hwako haashandi neplan dzevanhu dzekugadzira mahive. Even a dirty situation can bring something good. Kukudzwa kwaMwari neunyanzvi hwaMwari nekugona kwake kwakavigwa musituation yaora isina basa. Zvisingabviri kuvanhu kuna Mwari zvinobvira. Zvinonzi hazvichaita. Mwari ndopanoita step in situation. Oti uyo anosimuka nekure kwaanoenda. Iye mbiri yake ndeyekusimudza marombe kwete shasha. Shasha inogona kusimuka neushasha hwayo. But kana rarombe harichakusimuka kusvika Mwari ariwanira nyasha. So mbiri yaMwari iri pakudhila nemarombe nemasituation akafa. Kana Mwari vakuronga uchi hwako
zvakafa. Asi Samson ane zvaakaona mushumba yakafa. Nguva kuZimbabwe nekufa kwakaita ikonomi, kune vanhu vari kuvaka dzimba dzinotyisa. Mushumba yakafa. Kune imwe nyika yandakasvika from Zimbabwe, ndikati varikutoresa futi sure, ndikati was vane picture yenyika yevanhu vakafa nenzara vakapera basa. Zvakavanetsa kuti ndokaunotogara chaicho ikoko, nyika isina kana mari. Pazvese zvingataurwa kuti Zimbabwe ikazodai, ukanopinda unoona kune vanhu vari rati vana mwari wavo. But I always tell people these two things. Survival yekuZimbabwe haisi palevel iri normal. It's either uri mbavha kana kuti una mwari. Pakati apa panofiwa hapararamike zvechokwadiwo. Nekuti zviri normal hazvisi normal. Hakuiswe mari kubenki ikoko, mari inotambirwa navanhu haikwana ikoko. Saka ukada kunyatsoshanda uchitambira mari yako unofa. Chinhu tu mbavha nenyasha. Ukatoshaya nyasha wotobawo, ukabawo wosubawo vanhu zvadhakwa. Nyasha dzakanakira hadzisungisi. Usingashanda unogona kunongedzera motikari yako nemota. Zvenyasha hazvisungisi, hazvitireseki. Auzi toda kukuvheta unongoti mwari wangu wakaita zvinhu. Moses paakauraya muEgyptian aitsvakwa, yakaitori mhosva. He was a murderer. Mwari paakafamba naye pakafa maEgyptians paRed Sea, haana kunzi murderer, deliverer. Ukaita naMwari zvinochinjwa. Ukahaya vanhu kuti vamuurayire munhu anokunetsa, vakabatwa vari kutengesa muenda kuJeremesi. But Mwari vakauraya enemy yako, unozoona kuti Mwari vaita kuda kwavo, hazvisungisi. Saka zvakanakisa kuvimba naMwari pane zvimwe zvese. In that situation, kune vanhu vanosangana neuchi hwavo. Kana uina Mwari wako, uchi hwauya sei mumunda wemavines imomo, munda iwoyo unoattracta nyuchi mumaruva. Kurati a dead situation haikupe uchi, kana musituation yacho musina zvinoattracta nyuchi dzinogadzira uchi. In other words, ndiri kuti ukashayiwa Kristu musituation yakafa, zvatofa. Usati kana zvaona kuti Mwari vane zvavanoita, womerwa uina Mwari wacho. Usati hauona zvadai so, pane zvada kuitika. Hapane zvakanaka zvinobuda ukaona zvimwe zvinoipa kuti zviipe. Let's be real. Zvimwe zvinotooma kuti unyatsomerwa. Chakapa kuti muwanikwe uchi mukati meshumba. Shumba iyi haina kufira mugwenga. In the place of the vines. Mumizambiringa. Mune michero, mune miti wemagrapes inoita michero. Miti inoita michero inoita maruva. Kureva kuti pakava ne-law of attraction yenyuchi. Nyuchi dzauya kumaruva ndobva dzaona padzingagone kugadzika uchi. Saka ino zvako zvikafa uri mugwenga musina Mwari, musina mavines and the vines Jesus, zvikafa pasina Jesu, sorry. Nokuti pane patonyimira kuti zvinoita kuona zvaoma so zvaapadhuze kunaka, zvimwe hazvinake zvinenge zvichitowedzera. Why? Nokuti shumba yako yafira pasina muti. Why? Achakaattracta. Unari kuchaifo. Yo. Slow hand. Naona ndikufamba hapo ndiri kuchaifo. Unoona ndisiri normal. So, shumba payafira panogona nekukwezva nyuchi. Nyuchi hadzina kuuya
kumutu vakubva dzazoona kuti hatingaende kunogadzira uchi kure kana pane mukana wekuti ise uchi wedapo. Saka situation yako payafira pane nyaya. Ukafa muna Kristu wapinda pakanaka. Ukafa musina Kristu pane nyaya. Ukabroka wina Jesu, you can bounce back. Ukabroka pasina Jesu zvavhara. So nyaya haisi pauchi mushumba yakafira pai. Wakabroka but unayo. Hapana zvinokuitika miraona pari pane zvaachaita. Pafira shumba yako hapane nyaya. Wagurire kuvhangairire uchi mushumba but makafira shumba tinonzomuignore. Nokuti law of attraction chakakwezva nyuchi haisi shumba. Miti nemichero iripo. Kune zvinotorwa pamaruva kuti pagadzirwe uchi. Saka pakafira shumba yako pane nyaya. Wakabroka yes, unotarisa kuti uchaita bounce back. But una Mwari here musituation iyi. Kana kuti unokuda Mwari musituation. Kwete kuti wakapinda musituation uina Mwari. John chapter 2. Favor yakagonekwa chakanyanya kugonekwa nemurume akaita muchato pakana kuti pazuva nemiracle yemvura yakava wine. Chaakagona haisi request yekuti iendai kuna Jesu. Chaakagona invitation. Anga akatokoka Jesu kudhara. Jesu haana kushedzwa wine payakapera. Akashedzwa kumuchato vanhu vasati vanwa. Hamu yedu ndeyekutsvaga Jesu panopera wine. Why? Nokuti murume paakakoka Jesu pamuchato ndo paanga akoka wine nokuti iye ndiye the vine. John 15, I am the true vine. Ndi Jesu. Mavines ndio anoita kuti tive newine. Ndio anoproduce magrapes toita wine. Saka murume paakakoka Jesu akakoka wine. Saka pakapera imwe wine pakazoitwa imwe nokuti imwe yanga iripo. Nhamo yedu ndeyekuti waini inopera tochitsvaga kuti Jesu anobatika kupi. Taakuda munana. Gamba kuva naye kunoita kuti naiye anzwawo kunyara kana zvinhu zvakapera aripo. Ivana Mwari zvekuti ibvi usati wapinda mupureya Mwari wacho anenge akutokunyarira kuti tiri tese titakuwara. Jairus mwana afa vachitoenda kumba. Kune munhu akauya achitosanetsa tenzi mwana afa. Ndinofanira kuti Jairus asiri akadaira. Jesu akati kuna Jairus, only believe. Why? Nokuti kana uchitofamba naye nyaya yako inyaya yenyu mese. Akanzwa kuti udzwa problem yandozva kuti tiri test nokuti tiri kutofamba test. Kana uri naye problem yako ndeyake. But kana uri wega problem yako ndeyako. Chokwadi. Imwe nhamo iyi ndeyako. Haina kana Mwari mukati. Zvokuti iye manje haafanire kushedzwa kuzogadzirisa. Anofanirwa kushedzwa kuti ave newe. Kuti pakugadzirisa zvimuitire nyore nekuti you become one. Statement yekuti Mwari pindira iri dangerous. Isaidi yekuti havapo. Anofanirwa kutouya kuzopindira. Meshona yakamira sei. Mwari pindirai. Unyazobuda pachena kuti ndaichita zvinhu zvangu ndega. Ndaapa mahwani pakutoda nokutopindirawo manje. Nokuti kana varipo havapindire. Vagara vari kusaidi kwako. Vakafira shumba yako pane nyaya. Shumba yakafira mumunda. Munda une zvirimwa ukaatrakita nyuchi. Nyuchi dzikagadzira uchi mushumba. Zvoreva kuti law of attraction munda, the house of God. Uri mumunda washe. Uri kunamata Mwari here. Ndakati pane difference kakupinda church nekunamata. Kupinda church nekunamata zvine difference. Unoona kutopinda church usinganamata uchiya kuchechi kuzonamatirwa. Mpemera kudai yapera vatibata muzonda vatinamatira. Unotopinda church kuti unamatirwewo. Kungoita vanhu vanopinda church kuti vanamate. Munda wemizambiringa ndoune nyaya. Nokuti vakaona shumba yakamudzvera mumunda.
akadhila nayo mumunda. Paakadzoka akawana muine huchi yafira mumunda, yakushumba iri pai. Irimo here mumuzambiringa, kana chiri muzambiringa irimo here muna Kristu. Business iri muna Jesu ririmo here, kana kuti business rako raundozoda kuti Jesu ambokuona kana siri kufamba mushe. Tine munhu wekuti anoronga kuita chinhu kana chabvainda woti Mwari ndiwanire nyasha pasituation iyi. Instead yekuti achironga Mwari ngavamupewo njere, ngaaronge pamwe chete nashe. Nokuti shoko rinoti varindi veguta vakarinda Jehovha asipo vanorindira pasina. Kuti pakutotanga you must begin with him. Mumunda mune shumba yakauya against Samson. Vari 3 it rode against you. Zvekuti aigona kubvunza kuti why me? Tiri 3 ina shumba yasarudza ine prophecy upenyu hwako. Nokuti newo futi pauchafa uchi mauri uchawanikwa, victory kwa Israel ichawanikwa nokuti wo unenge wafa. Saka dzimunguva iya haana kupika prophecy yelife yake. Why? Nokuti Bible rinoti paakatora uchaka pabereki vake haana kuvaudza. Tine vana vesangano vane masikireti anovaurayisa. Elisha paakakumbira double anointing kuna Elijah akatanga anzi wakumbira a hard thing. Nevertheless, if you see me when I'm being taken, but you have asked a hard thing. Elijah is a major prophet. Aona in the future mukomana chiprofit achita miracles. Ndovazoona kuti last miracle yaachaita yekuti munhu anokandwa muguva kuguma mabhonzo akaumuka. Zvoroti akumbira miracle inotoda kuti atanga asvika pastage yebhonzo afe. Pamaona kundinzwa. Paakanzi wakumbira chinhu chakaoma kwazvo, muprofita anga atarisa mudouble anointing. Ndokuona kuti last miracle yauchaita inoitwa nemunhu akafa muguva. Saka pawakumbira mamiracles, I'm sorry, wakumbira nezvimwe zvinourayisa. Saka iye anozobvunza kuti sei mati ndakumbira zvakaoma, kungoona excitement kuti apiwa zodzo. Samson was a secret keeper. Haana kuudza vabereki kuti ndatora huchi mushumba yakafa. Why? Nokuti on the other side, as a Nazareth, semunhu angari dedicated down to the Lord, he was not allowed to touch a dead body. But mwana ane gift asina information. Alikuwa ndatora mushumba yakafa. Wewe unokuti kana pasisiyana nazvo. Why? Because mukangotora huchiwo ukadya ukaita partake blessing yepachinhu chakafa, newo wamuzofa kuti mauri muite uchi. He was a secret keeper. Why? They were not allowed to touch a dead body. Saka akadya zvinobva murufu ndokubva adya nerufu rwacho. Ndokubva afanana neshumba yaakauraya. Why? Nokuti I keep a secret. Vabereki vake vaiziva shoko. That's why vaida kuona musikana asiri vakati, why going to the uncircumcised? Why? Because they were not allowed to marry with other tribes. Saka vabereki vanga vane shoko, iye aine chipo. Chipo chikashaya shoko chinourayisa. Chipo chikashaya shoko chiri dangerous. Pane kuti chikublesse chikubatsire chinokuuraya. Guideline yegift must be the word of God. Someone akaita chipo so. Vanhu vari gifted kazhinji vari stubborn. Zvinototora nyasha to be humble when gifted. Ukanzwa kuti ndogona unoita mweya uda kunyengererwa. Munhu akaita chipo so pane chinoita accompany the gift. Zvokuti akashaya shoko rinomupa discipline. Vanhu vane zvipo vanonetsa. Tipire yokani. Unozozvigwa kuti vachataura chete. Hatimosimuka. It's something else. To be gifted and be humble is rare. Vanhu vane zvipo ndakunamatirwa. Gift inobreatha kamwe kaustubborn. Unokunzwa ndagara nozvigona. Itari henyu but pane pamuchanditsvaga because area ino yangu. Chinhu wani chandakadzidza kuimba yaMwari kubasa raMwari.
ukava that stable mwate vanomutsa matombo. Statement yekuti vanomutsa matombo inoona kuti munhu waunofunza kuti hakuona haana zvaanoita. God can use that person. Hakuna kusina safu. Mwari vakanotoonga musoro safu yako iripo. Kuna anopiwa nyasha to humble you. Ukaona Mwari vakuti kuna Moses rova dombo iri pabude mvura. Chaifanirwa kuti chikoka chimbo neruvare chiri powerful. Chimbo kurova dombo retsemuka, kwete kuti chimbo retsemuka. Ukazvitarisa ruvare rwemombe ukarova nemuti unochikoka, dombo rakaoma. But Mwari varikudza kupa picture yekuti chandatenda, chandatiita chinotakura simba kudarika chisina kutenda. Mwari vanogona kushandisa chimbo mvura ikatobuda muchechi. Imana dombo makaoma muripo. So when we are gifted, serve God wholeheartedly. It's a privilege. Inyasha dzakandiwira kuti ndive gifted. Hazvisi pakungwara kana kugona. Indakazvirambawo izvozvo. Mwari vari mubatsiri. Anofanira kunyengererwa sokushumira evhangeri. Vanhu vanofanira kupfugama kubhega so Mwari vakatotidana for that reason. Ngandinzwe kuti it's a privilege, it's an honor to serve God. Vanhu vafanira kupinda maofisi 15 kuti vataure neni kuti ndiparidze ndakaitwa muparidzi. Not me. Vamwe ngavaite izvozvo, not me. Ndozvo zvainetsa vanhu muchechi kwedu kuti ndara makazofara so. Chero munhu munopa nhamba. Ndakadangirwa vanhu kudai. Chero ndanhamba yakundomupa. Handina protocol yekudii. But zvakarongeka being professional. Kwete is type yegrace. Ndakatorwa ndiri rombe kani. Handina kutombeka usiku kani. Mwari ndowo kuti tsano rova ivo. Saka kudada vanonetsa. Hapana zvandakaita zvandakasita digiri. Ndakaerenga. Ndamuti tsano chingorova ivo. Saka ndinozivisa kuti maprotocol so. Ndega ndinonyara kuti zvazveifuti. Ndekwatsakatorwa kuye takutooma kuonekwa isisi. It humbles me. Ndikatarisa kwaakatitora, it humbles me. Hazviti kuti ndidada akachitomboita. Vamwe vangatodaro, vangaita protocol, vangatoti being professional nekuzodii, not me. Saka tona kuchechi kwandopinda ndotodawo kuti service itange ndirimo nditoimbawo. Ndinotonamatawo kaina ndinamatwe. Kana masvingo eJeriko akadonha nekuimba anofanira kushota. I always tell people this statement yekupraise. Kana tichipa announcement. Hakuna vanhu vanotiimbira muchechi. Hatiimbirwe isi, toimbira Mwari kaisi. Ndingatoimbirwawo inini, titiimbire inini vanhu. Ndotoda kushambawo kutoimba, kutotambirawo Mwari wacho. Unozati kuti chakava unique kusvika Mwari vati David muri pamwe wangu. Munhu wekuti anga asingatarise kuti ndiri chef kana afunga kutambira Mwari. Ari mambo aitambira Mwari. Iwe kana pausabuku haupo wakatooma miri. Utamushe maneno. Kana magurugurika kukorota wanoboenda. Ende zvakatokomera zvekupenyu bati. Hauna basa rekurumbidza. Ndaisimuka ikani. Opera ikani. Nimirai Mwari wedu kani. Mwari anokupa upenyu. Wotoita kuti David haana kutarisa status. He was a king. Aigona kusarudza kwaya inotamba akagara sokutambai. But akati ndarangarira Mwari. Wakandibvisa. No wonder the kind of dancer inamufadza mukadzi for one reason. Yanga isina order. All right. Vamwe vaitamba according to the beat zvairiitwa. Iye aitamba according to the testimony. Yokurangarira kwaakabviswa. Truly he was a king in the palace. But akatorwa kupi kuJamu musango. Saka I name his jive kuti Jamu Palace Dance. Yakadzikama, yakashandukira. Yakadzikama. Saka mukadzi akachoka usiku kwana. Gamba murume ari kublenda kuti panani mumachonyonyo. Ndikazaitwa shazi. Uyu Mwari nokutambira. Kana vanhu vakapowa kana inini muziya.
idemba ndendiri mutano ndasimuka ndatambira Mwari. Zvinhu zvizhinji we regret kana nguva nemukana zvadarika. Auziva zvinhu zvachitaura. Upenyu hwaitengwa ndaitenga hwamai vangu. Vari vapenyu vanobvira wautengera futi. Waida kuzovatengera upenyu waitadza matenesi. Upenyu hwaitengwa ndaitenga hwamai vangu. Ivo amai vacho vari vapenyu. Zvaamai hauna kutenga. Kozo ndaida kuzotenga iri life. Unochita mafanisi. Mubereki mpenyu aripo unozva uri kuita akangofa so kuti zvavo vane vabereki aripo waite. Mukana uchiripo wokurumbidza Mwari, wokushumira Mwari, take advantage. Rumbidza Mwari, shumira Mwari. Inosvika nguva yekuti hauchakwanisa. Shumba yako yakafira pari. Wakabroka but uri mumunda washe. Are you in the vines? Uri muna Kristu. Nokuti zvikaoma uri muna Kristu, he makes a way. Zvikarema uri muna Jesu, he makes a way. Zvikarema uri wega, pane nyaya. Shumba yakajova against him, not them. So chese chinorwa newe. Mwari vane anointing inouya futi pauri nokuti uri mwana waMwari. Shumba kwakutosarudza akazodzwa no mistake yaSatani kuda kunetsa mwana waMwari. Nokuti hatirwi fair tinorwa nezvimwe zvinhu zvinotigara. Pane nyasha dzinouya patiri kana hondo dzacho dzasimuka. Shumba dai yakaziva kuti uyu ane simba rinouya paari, yainodzvoera amai vacho kana baba vacho, but yakaita mistake. Era yakaitwa nemadhimoni ekwenyu ndeyekusiya uchinamata Mwari mupenyu. Why? Nokuti pazvichasimuka iwe uchangoti Jehovha simuka iyo yange yekoparara. Pazvinosimuka unoti Mwari wangu zviratidze. A lion roared against you. Saka usanetseke nekuti shumba iri kujova. Unayo iri real. The lion of the tribe of Judah. Haazovebedzi but anodestroya. Zvanzi akauraya shumba like a god. Symbols. Nyasha dzamugara akadhila nechaijova against you. Akapfuurira mberi nerwendo kunzvimbo yeTimna. Neimwe nguva, let me finish the story. Neimwe nguva Bible rinoti ariko ndokubva apa vanhu chirahwe. Concerning situation yaasangana nayo. Akati vanenge vagona ndine mubayiro panapa. Pamusoro pechinotapira out of the eater came something sweet. Chirahwe chaakapa kuvanhu kwaindorora. Kuti anenge agona ndine zvandinomupa. Out of the eater kubva mune chinodya came something sweet. Vanhu vese havana kuzvigona. After 7 days kune vakazvigona vakataura kuti ishumba neuche. Ndokubva ati hamaigona kuzvigona kana musina kunge mataura nemudzimai wangu. Kureva kuti vanhu vakaziva kuti information yatiri kutsvaka ine chekuita nerelationship. Tikaitsvaga kuna Samson haatiudzi but kune mumwe wake. Kureva kuti kana uri muimba yaMwari, kana zvinhu zvikabuda zvakaoma sei, the Holy Ghost will reveal things to you. Nokuti mukadzi achisikwa naMwari akauya sahelper. Mweya Mutsvene achiuya muchechi anonzi I'll bring you helper, another comforter. Kureva kuti mukadzi waSamson ishadow picture yaHoly Spirit. Kureva kuti zvikaoma, the Holy Spirit will reveal secrets to you. Maybe the revelation is too much. Mukadzi anorepresenta Mweya Mutsvene. Nokuti mukadzi achiuya kuna Adamu akanzi a suitable helper. Saka Jesu ari kuti ndikuenda kuna Baba asi ndichakupai mubatsiri kureva a helper. Saka ava Samson akati hamaigona kuziva zvinhu izvi kana dai manga musina kutaura nemudzimai wangu. Kureva kuti ndiJesu ari kuti kune dzimwe nyaya nyangwe dzikaoma sei, but nokuti unotaura naMweya Mutsvene you get an answer in the solution. Chechi ikashayiwa Mweya Mutsvene yafa. Jesu akatoti kuvadzidzi vake, endai munomirira Mweya Mutsvene, kana Mweya Mutsvene auya kuti mungoita basa. Saka toona bhuku richinzi mabasa avapostori. Why? Nekuda kwekuti chainyangeita basa asi mupostori. Mupostori ega akanomiririra mweya. Kuda kuti aiva mabasa aMweya Mutsvene mumupostori.
vari maapostles havana kuita basa, vakadzimirira mweya. Mweya wauya ndopakatanga mabasa avapostoli. Kuda kuti anga ari mabasa amweya mutsvene muapostoli. Jesu akatyira chechi isina mweya mutsvene kuita basa. Waida kuti kune machallenges asingade kungwana nekuti anoda the power of the Spirit of God. Saka uchiona chechi kanzi yedu haisiye mweya inotyisa. Nokuti Mwari wacho mweya, anonamatwa mumweya, iwe wopinda isiriyo mweya. Ende wega kuti wakatsotswa hauna ndiwo usinganzwe. Mwari mweya, anonamatwa mumweya, iwe woti dzeda tsidze mweya. Unosati even John the Baptist paakabvunzwa kuti ndiwe here akatimirira umwe, akatobuda pachena akati handisirini, indirikugadzirira handisirini. But Bible rinoti Johani aitova nevadzidzi vari kudzidza kuchechi kuti handisirini. Johani ari munhu wakavhara aiti ndiwe here Mesaya, zvikati no, indiri izwi rinongochema kurenje kugadzira nzira yaShe, urati handisirini. But iye ari kuti handisirini, ane vanhu vakati ikoko ndokwatosubmita topinda ikwa Johani isiriyo topinda iyo. Ndobona kuti munhu akaoma zvisina Mwari anozvipinda akazvisapota. Shuwa vanhu vakapinda chechi yepaJohani, iye Johani achiti handisirini. Even ukatarisa rufu rwaJohani, Johani akadamburwa musoro. Kurati mukuteera zvisiri zvaisi nyaya yacho iyi, hausiri musoro wenyaya. Mukuteera chechi isina musoro, because musoro wechechi ndiKristu. Kuti vanhu vakapinda isiriyo vasina kana kunyeperwa. Nyangwe Faro aiziva simba ren'anga. Pakauya Mozisi naAroni, tsvimbo dzikakandwa, nyonga dzen'anga tsvimbo dzese dzikamedzwa, haana kuenda kusaiti kwaMozisi naAroni. Akaramba aine timu yaruza. Sacho zvona kana nyangwe kubhora mani. Munhu anotanga achisapota timu nokuti inogona. Yotanga kurohwa unonzwa kuti handisiye ndokwedu. Haachada maresults watomweya. Mani uyu akamupinda zvokuti kana ikarohwa pane mweya wezvinhu. Sorry kuzitaura mani uyu, but ndoda kukupa picture so. Unoona maresults haana basa ndoyangu. Tisiye ndokwedu, tofira ikoko. Ende unopa zveshuwa. Unofira ikoko. Dai Mwari atiwandira nyasha. The Spirit came upon. Ndovhakira nero nhasi. Mweya mutsvene ngauye pamusoro pebusiness yako. Mweya mutsvene ngauye pamusoro pebasa rako. Nokuti situation iri kudhova haidi munhu ari ordinary. Kune zvausingarwise neintelligence. Chiremba chaiye anorembedza kusvita 40. Iye anokuta. Unoona chokuda panza chinokuta usakutenga imba. Kwari kutadza kusiya vanhu zvinhu zvakaipa. Zvine spirit iri behind. Mwakambouya tiparidza kuna First Street zvamufundisa. Ndinamatira enda usiya 40 kana tichanamata pandine mubvunzo. Akakunamatira kuti utange kuputa ndiani. Because chinhu chawakatanga nedecision hachidi prayer. Chinongoda kuti anjado. Because pawakatanga wakati ndakuda. Hakuna munhu akakunamatira kuti ngaiputwe, ngaipemwe. Not declare kuputa. Hazvina kana kunamata izvi. Mumwe ndiakatoti ndipei mavhesi, ndoda kuirega, ndipei mavhesi adarikudza 40. Ndikati 40 haidi mavhesi. Iyo pachayo yakatonyorwa sokuiverenga. Yakanzi danger. Yakatonyorwa unokwadza munhu Jesu unokwadza dangerous harmful. Hapana mashoko akanaka pa40 apakanzi harmful to health, dangerous. Unobva ati pa danger ndikuda vhesi inorambidza danger. Webva wanoti hatisi kudhonza musha. To pray. Unamato wako newangu ndewekuti Mwari kune situation dziri kudhova dzisingade kufunda kwangu, runako rwangu, kungwara kwangu. Ndakuda kuti Mweya Mutsvene abate pamusoro peupenyu hwangu. Pane pari kutadza kushanda beauty, murume ari kungoenda ende kwari kuenda kwacho hakuna munhu akanaka kana.
We're going to Riamwe. Wakaenda kachodai kwa ino kukamtatisa kwa wakaenda. Unokono mzila tulitano marasika. But I'm not going to get the cook. Beauty is kumuzora. Intelligence. Zilipo. But the situation I do kangwara. You know that one nyasha. Shumba ya kanjoa. Samson anangoti ndiri Samson. Nakadari wana mwali. The spirit came upon him. Kuna mato wako ni wangu manera nasi. Ndio kuti mwali. Paniche sechi nkuzojoa against my life. I pray for the anointing to be upon my life. Jesus. Say that. Let us begin to pray. Father, we pray. Father, in the name of Jesus. You know, shall God pray for the power of every situation rolling like a lion against my marriage, against my relationship, against my career. I pray upon the power of God. The anointing of the Holy Ghost, the Spirit of the Lord, to be upon my life. When to deal with this lion, when I get to deal with this lion like a little boy. Life alone was double. Life alone was double. Somebody could draw. Life alone was double. Why did I go back to Laura? Why did I go back to Masha? I never do to go back to power. You're not about Let me make this declaration. Thank you, Lord. Every report rolling against your life, every medical report, it might be cancer, HIV, diabetes. Yes. I speak long life, I speak healing, and I speak health. Reporting your life far away, like a little goat. Yes. Report your good basa. Yes. That our Simbaredeka. Yes. That's Waka Varura. Yes. Waka Varura. Yes. Yes. You report HIV no cancer. You get scuba. Report your cancer no cancer. Hey Varura. I terminate that report. I terminate that report. I terminate that report. Like a little goat. Like a little goat. Like a little goat. For your anointing and the power of the Holy Spirit. My God. We thank you for victory. Thank you, Lord. We thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. For we are in the vineyard of God. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. God bless you. Amen and amen.